handizivi kuti hazvitauri husina upinde mukati mezvi mapurisa hausvikire utaura makaunda kwakwenu unosvika semusungwa saka iwo uchitori rakatambiswe furani racho irori wauridzwanye zvikuru iri next time rikasvikirikati ari mateti ndakamboenda nyaya dziti ndakazozvitendewo baba wacho futi anobva azonatsokonoti apa ndakazvibara apa taitsvaga zvomomutsvaga mombe haina ziti haina foni mombe ndinopika ndichataura chokwadi chizere mari kandibatsira pamusoro dare musi wa24 August 2025 Edson Vumsai wakauya kuripe mombe dzekuuraya Snodin kwanga akaita urimana wake. Saka pane mombe yake yakasara kari kamhuru, akati kamombe akanga kangoendawo namai acho kambova mumukaka. Saka kutengesa kwatakaita mombe iya yakasara yatokura ndiri kungoichengeta. Musi wa20 July 2026 muno Edson Vumsai anwaba akaende kotora chenjerai mudzinge nyama, vakaende kunotsvagirwe mombe ndisikatombozvizivi kuti aende kune tsvagirwe mombe. Vakaende kotsvage mombe kwakuya nadzo kwakungotore padhuze kubva watoenda vasina chavataura. Mombe dzakabva dzaiti straight kuyekumba. Musi wa21 July 2026 Edson Vumsai wakaende kuzotorazve chenjerai mudzinge nyama naiye wacho nomwe munin'a wake mwana wababa munin'a wacho unonzi Tinotenda. Akaenda kotora mombe kwadzinofudzirwa dzakasangana nedzakaripwa. Hadzina kusangana. Ndiyo yakasara pamwe. Ndiyo yakasara iri kutochengetwa pamwepo nedzakaripwa. Let's set this straight. Mombe varipa baba dzakaripirwa munayo. Dzakaripirwa kwandiri inini Love More Vumsai. Saka iwo wakabirwa mombe. Saka kune kamombe kawo kakasara. Pendura mubvunzo. Ndakabirwe mombe. Yakuda police case. Ya Edson Vumsai yanga akandipa kuti ndimuchengete. Yako akaba. Saka Edson Limbafa nani chenjerai nachenjerai mudzinge nyama inonga yakuzi Edson Vumsai and accomplice wakaba mombe yako. It's a criminal offense. Yes, stock theft. Yekuti vanogona kuenda 15 to 20 days mujeri baba akwe. Saka kuti toita sei? Totogona kutochaya mapepa wotoperekedzana nakuti nyaya yabva kwamambosakumbea kuti anorarama mutati nhasi vamwe mangwana unotoswera waane mombe tinorova zvese urude zvipitite hatiito kuno ndikaitonga kuno ndosungwa ina ndosungwa. Saka tichiti mwataure nyaya tode kuzwa kurya kwangu kuno kwaikwana ngandisandokambira gawanga ode kutsipa ndinozoswera ndati kakarara
istock theft itori a criminal charge with the criminal courts. Inini nditori, it's beyond my jurisdiction. Handibvumidzwi kudeliberata nyaya yestock theft inoitwa nechimani police. Saka advice inokupa iwe ngekuti from here, if you really mean what you are saying and you are very serious and you want a solution, kuende pachimani uripote Mombe story. Masuspects also novhumisai nachenjerai wototaura iwo hauchandi kuotaura iwo urikutaura hako zviro uchidopfawisa uchidorerutsa iwo ndo nyaya inotaura kuti uyu wanga mukadzi wangazi uchafamba kushe arongora munhu usingafambi kushe munhu wabayiwa wazwa ngemunzwa ndiye waisi waifamba achindoteere gupu ndokusai kufamba kushe wara munhu ahoranitori baba ako embavha munhu akabira futi mombe yacho hani iwewe iwo ngachizozvijustifya mukoti. Inini ndinozonga dare rangu rakumira as state witness ndichitaura kuti mombe yakanga iri yaElson ichibva yazotransfer kuuya kunoitaite case wakaripa yakaripa mombe its under custody yauyu, meaning kuti mombe yaya uyu. Saka arume akaba mombe yanganga iri yauyu, iyo anodozonditaura kuti yakazobva sei kwauriwo kudzoka kwaari, bcause marekodzi ari kudoku ari kutaura kuti ngeani ngeyako iwo. Hapana pakwakazoitwa imwe nyaya yekuti mombeya yakazodzoserwa kwaari, saka kudzoka kwayakatoita kwaari umbavha. Saka dare rineri manje iwitness yekuti mombe ngeyani ndo asungisa nhasi iyo vaasungisaka iyo havasungisi zvokuenda ujeri iyo unoende kwaasungisa zvokuti ararikwe mangwana achobva waende koodzona manje unozwa zoti wohamba itotore mombe iwotore mombe zvinodziziya ngoti munhu akanga asikazivi kuti une mhosva asati aone maconsequences acho kana kudai unonyepa kushinga kuti munhu akambovhariwa ochitorodia nyaya iyi unoziva nomwe wacho anonga arairi nani ndiani chenji aka kuti chenji apa takati ganderuza ngatironge iwewe achakubvunza mapurisa kuti iwewe watoroti haendi ukoti ba ino ndinozviziva iri ndinoda kuti handiwo aite musha kwakuti handigoni kushumana nababa angu ba ndakaenda kwamambo Saurombe ndo akandipa advice yekuti ndiuyepi kunoko handisi kude kuti ndinoti iripoti kuti iwo akafonerwa bazi kuti tiri kukuda kuchimani kunoku nenyaya yemombe yawakaba yarabu anoya nayo hamba anayo yobva yanini yotore mombe yayo ndiriubesorichera handoti ndotisungisa baba indojeri asi panoite kakwati iwe usadini angadai akadzoka kuori iwo semuridzwe yes hatisi kutoendesa baba wajeri asi ndo mafambire baba ako iwo unoaziya iwo ndikade kuadaidza kuno hauiwa bhozi anitaura kuti ndina nyaya bainini nyaya yangu nemwi mambo takadzakati nyaya akanditaura kuti muramba chinodedzedeze chaitotokapedzera takaripani zvikatopera ichise saka iye yekuba ivaje iwo haasi kuzvibhirivha kuti akaba handizvo aratidza kuti amudzoseri yotopera nyaya hapana problem. Iwo kuti waite challenge wasvika kupolisi ikoko kovhurisa handina anhu anozoti nyangai dai tatisunga munhu isusu tadini tatosunga
Madonna, Sangamiranda, you know, wonderful Nero. Cannot also charge what you don't do. Don't road with battery fan of one and Mumberi. It's all. Kiss it red, there are those women, but it's good by the Jimba. And you so get us, what do you mean? That would be a dose to that with I think I will go to Babanga, Vasu, Basi. I don't next time as a Zofugoti. Ini ukandipa shit kundipa ini paine witness hama kana chinga ndapfeka chiti ndonanika para inoya wei to watomba zvokuti iwo wakaitenga and receipt yekuti ndo wakaitenga zvese unazvo mukodika ini ndo achita kuti wakandipa and watondipa chinhu icho chete chachani wakuchida unototi chamwari iwo ndakangokupe sheti ndakatenga iwo sheti iyoyo ndakuida pane zvendazofunga the fact that inini ndakapiwa mahara ndinogona kutora ndomudzosera munhu wacho chinhu chani chake but akauya kotora pane wakazviita wanga ine chikomba kusakubva kumasingles kwautengere hure tv nei rapeno zvimwe zvakatengwa ozoya one night akadhakwa achibva kwarikubva kwauzwe mubhodhi kwauchine mabhodhi asati apwanywa endodene kwauzwe mubhodhi mune voice rechirume wazona kwakunoka kudai kenduru kwautodzimwa kwaunoka fuka zvinhu hamunei vakupopota imwe ndiro ndazwe izwi yowe achidara nhayamhanyarara idzi vadzaenda vadzazoya mangwana acho nechimugwara kwakubva dzagwechure ki kwautore tv yake zvese mapepa ekuti tv ngeyake wangainazo kwatotora tv yake basi hapana chimwe chakadini kwatosiya kwakuvhara kwakusiya mugirlfriend wasvika kwavhura kwaona kuti tv ndivhumisai wakauya rini zurovanero ndikaramba kuvhura tondiwanei vatoende pachisamba plus vatotorwa paipai kwatozi unlawful entry and theft machaji kwatovharirwa kwatoende kukoti kwautaura kuti inini tv iyoyo inini ngeyangu inini tsamba yacho iri pano ndii ndakaitenga mwani here mutauni tv saka ndoendakauya kodini kotora izwa zvouyo unotaura kuti tv ngeyani ngeyake ndiye wakatenga chichikazayo tv wakatenga ndiye wakatenga achitengerani inini ehe wakauya ere kuomangara kuti tv irumba muno wakauya ere kuomangara kuti tv yaakatenga irumba mwangu zvikazi hana kazi tv yanga itori yangu kuti iye uneimba musina tv iyi wakatengerani inini ndizvo izwa zvorura eho but iye wacho wakazongadzwa dzaiyo nyaya dzekuti wangasozhafamba straight dzekudai dhiri rirapa uyu wakamutengera ine tv asi ndii ndakatenga kazi uchitengera iye ngekuti irumba mwani saka wakaitora se pakakiwo wakapwanya bva waba kuba tv yendakatenga irini 8 months jeri wakaenda tv yacho ikasara iyi saka ndinotaura zvakaita baba ukapa munhu chinhu iwo umbowo wekuti iwo mombe ngeyako mudare munoti nawo wakazwisisa which means kuti mombe ngeyani ngeyako babangu akaba mombe iwo wataurire iwo kuti babangu akaba mombe munosungwa haazvizwiba ngokuti uri mwana wacho ende vamuwiriraniwo ngenyaya yemombe idzodzidzo imwe nyaya yakakonzerese mombe idzodzo saka apa unokasike kotibatsira vapurisa karasi pane pendazwisisa abvusaisanakuza panofanira kuti pajike pamberi pamaodhero ake nyaya yake inodai mombe ari kuvhimubvumisa kune mombe yakanga iri mhuru isiri muchinamba bayekuripwa kwemombe dzakaende kumba kwauko yakanga iri yababa ake mhuru ina yaiyamwa ngeyababa ake saka zvakazoende koitika badzika zvekuti baba aone kuti uyu watengese mombe dziya dzekuripirwa dziya
mombe yavo imhuri yavo yakanga yakura iri kuchengetwa kumba kwake uku. Saka baba wachiti bheta ndotore mombe yangu ndio yakaenda kotorere munhu panext kuti regai ndichiende koitora iri kumafuro zvisikuziye mwana kuzozwa kuti baba mombe yavo yadini atora. Saka iyoyo manje uyu haisi yake ba zviripo ngezvekuti bvumisai under custody yake baba iri yayo baba. Saka nyaya ndanduri pamombe dzakauya papa ine kadoko dzakachikura alright. Uyu baba akatora mombe yavo saka urudi baba akandibira ngekuti aifanira kutitaurira kutore pahope pangu ndoazopa mutemo ndozvaifanira kuti aiti but baba ako maziyewo iwewe waida kubhadharwa here. baba angu ndisaida kuti ndiyabhadhara urudi asi chainge pana baba angu tomboti nhasi taadaidza urudi iwewe ndizvazi nyaya ndataura kati akuyo udzokera kwetambo ndimwenyi murudo uzore mafuta. Iwewe wakabirwe mombeyo yaErison Vumisa yaindichengetesa. Iwewe wakabirwa mombeyo wabirwa mombe baba akauya nani nachinjira mdzinge nyama ndiye unosungisa iyo wosiya baba kuti iye ndiye uchapinza baba. Sungisa yehu uyu musungise baba ndo achauya kobvise jojo kakise uyu azwai baba yakwakwataroti mombe yenyu imu baba imombe yani manzo ndakaona mombe pasisina vandazozwe ruma rekuti uyu ndiyo akauya kuitora saka ndamusungisa kuti adzose mombe kuita kuti moida imu mozobvunzani inini ngekuti izvozvizvika nhasi mukatonditi ndipe mombe iyoyo aya ipopa asi ndakazoteere matsiko ano ndikazwa kuti uyu ndiyo wakaibawo saka ndasungisa uyu iwo uito unga bharansi manje wazvona ndozvino hatimboshainzira bamukanyadodizvi kuti mombe apaa saka iwo bori right ngekuti baba achazouya kouriwo kana kuzototaura kuti uruzoti wakatsakatise mombe after 5 years wakatsakatise mombe yangu iwo waudzibvunze zvounongoruda kana kuti wakutodo kuti idzo dzikubhichirovha handina wakatsakatise mombe yangu ngoti dzine dzautarisira kuti pamwe wakanganwa uchanatsozive meti yacho amwana ozoti dzobva dzafa amwana anosara achiti une mombe yababa iwo kuti paine mombe 4 dzababa dzasara muri 5 amwe anoti tinoite yake yake iwo yako wakainewo ndopauri kuitira saka iwo yanaka still it's okay iwo mombe yakabiwa haiendi komangarwa ngemuridzi wayo ba utori maneja kana uri overseer uri hani panzvimbo pakaitike chaitika iwe ndiwo unope ripoti ipi kupolisi haudaidzi munhu uri UK ba iwe uri panzvimbo kwakazisara uchichengete zviro izvi kuti uya kuno zviro zvawakasiya wandichengetesa uyu unozotoionera mutv yacho iwe uri kuite zviro zvokuti iye paachabvawo UK unosvika zviro zvake zvakadii ngekuti iwe uchisvika akati chakati chiripo unototi chakabiwa onzi wakamangara here kumapurisa saka the fact that hauna kumangara kumapurisa ndo wakadini ndo paurutyira iwo chisungise iro riri rekukara iro risungise ubva wanyarara inosvika gainguruzvi inozvibika nemafuta ayo iwo watomira kwatoti handisi kutowirirana nababa angu ba ngenyaya yake uyu
yokube mombe yangu inini yendakazi ndibaba ichengete potse mombe akatombomunga achiti nchakupa haisati awanga asi iti under my custody yakabiwa iri under my custody ndimushu iye ndio rozonoti takawatesena babazi ndokusvika ndopera inini petuda kutaura yekuti nyaya yako haisi yekunokuba ngoti kunoku inotenderera uku kwenda kutaurira kanhasi unorara wani munhu unofonerwa iye unotorei unofonera nhasi kuzi right iwo esvika pano pasi vanhu vanitoni pane kanyaya ketudo kubhuya panapa hai nyaya wazosvikai munodzoka vamanje unozozvizwa asvikayo kuzi right stock theft uyu munhu ngaagadzirirwe dhoketi rake panapa ngaavharirwe mukati obva amboite mararo mande mangwani obva aitozi kukoti obva atozi bhero opposite stock theft haina bhero remanded in custody because haitongwika inopinda for initial hearing. What are the charges are that of stock theft alleging from what on such a date time and whatever ningi proceeded to grazing lands and the store cow whatever chichi yakadziri kuma grazing areas and nothing was recovered yoship. So zibambo muruzi mwakabe mombe ngero mafuruka imo. Ipo papo mira nditawo mombe yanga iri kumafuro ivi ndozvandoda kuti ndichitaura kuti baba ake idzo dzacho dzikazwa kuti ndozvawakaita dzova dzakufonera unondisungisa ndodziziya kadzakupopoterana wota kuti murimosu baba mukuziya katiyo indurosungise babashoti mwakabe mombe yemwa kudozondibvunza chenda imotaure inini inobuda akanaka kuzimayamutasakaya whether dama yambosunga iye wati chiyagakaya waisi baba yusaende sa iye akaendeyo zvafa iye ndio chadaidza baba inopenda baba haendiyoba asati akuona iwo kuti iwewe kuti chii chakaitika muri nyaya munoiziya here mwakadini kuyodini nditaurire maida uzodini pamberi apo dzova dzaonoti hadzizungwana wota kuti mombe iyo ngaidzoke kwaingairi imwe mwana mwaona mombe yenyu munaya modini monditora motora kuti ndiine zvindirudopa mombe ipo papo mochitoa kuti pasina tozoti hapana asi hatidozobvunzana zvikwereti zvisipo saka ipapo inofamba fasta bhozi chenjerai wacho haaui baba ako acho haaui asi mombe haiui saka todotsvake mushonga unosenza fasta kakero zichenjerai racho ndinotenda kuti ngezowewo unochangamira muzukuru wakanga aripo ichiziya ngemombe iyoyo wanga akaitarise madziso kuti ichazofamba sei mirira ana sekuru ake saka ndiyo wakanditaurire kuti sekuru ari kude kutena ana 3 days vari kuuya imwe muchiidzoserai kwamambo mambo uchamupe pepa rekuti chiende ino kana kuti chidai ngekuti mukarekere kuenda kwamambo kumapurisa ini ndaizviziva kuti haatongudwa kuamba ngodi ino mambo uchikuade kutaura nawo une saka ndati iwo usasa chanaka ngechekuti iwowe mombe yakabiwa ngeyenyu yekwavhumisana but babako manje ka hazude kobude pachena kuti arikuda kuzoibvunzani iwewe saka iwo chitori rakatambiswe furati racho irori wauritswanye zvikuru iro next time rikasvikiroti arumateti ndakamboenda nyaya idzoti ndakazozviendewo baba wacho futi anobva azonatsokonoti apa ndakazvibara obvanyara kuti ndaisingazvizi nyaya inini ndatodaiwo ndashaya mombe ndakatoenda kumangara kwani kwamambo
mambo akati nyaya dzakafanana nedzikumbe dzinoendepi kumapurisa. Saka handizvozvo kuti murimwoba imwe. Saka ndimunayo imwe uchiita kuti mombe idzokepi nditaurire mapurisa kuti ndaidini ndaiona uyo adini abvei. Apero pane todiri adare pane zvingadarike izvi ndofunga babakwe pfungwa dzavo hadzisati dzabve kuona, saka kutora kwavakaita vachada kuzouya nekumaso kufikisa futi vachauya futi. Saka kuchenjera kwacho kuotoya ndokorutarwa nachifu kuti baba ako agume asazokuteere kumasoro. Vakutozoya chiti ndiwo wakabe mombe yangu. Ndichifunga kuti imombe pane dzekuripwa yauya kodini. Saka inyoka yekuzviruma ngoreba ndoindwani. Iwo kakise uyu obva wanyarara hako zii unoizwa maputikire iri kuita. Ngoti munhu jaja wakabe mombe ndibaba ako. Saka uyu ndiye uchataura kuti ndina accomplice. Idzo dzoka dzati ndiri kuuyayo ndode kuataura kuti mombe yangu handizivi kuti hazvitauri husina upinde mukati mezvi. Kumapurisa hausvikire utaura mapaundi akwakwega, unosvika semusumba unozotaura zvakakwana kwapapo haazozviziyapo. Saka dati akatipwa azvibure kwende hadotomhanye kwende kuzi mwambomubata here mukomana mumbudzwa kuti ukokoka wakambozora kazhinji mapurisa wakaenda unosvika kuine dzoo zvakasiyana nezvaungarofunga. Ende nyaya yewaendera uchifunga kuti ndiyo yendiri kuendera unosvika kuine mbiri dzakasiyana neiyo. Saka I think inoenda yakadaro voya votitaurira musi wa 16 kuti saka pama-hours kuripote scene angekuti ende hamungadibatsirwe here changamire ngeyenoti yekuti nyaya iyi ndakairisivhawo kwendiri sachangamire munharaunda ndaakuisawo kuti ndibatsire. zvakaitika rii? Zvakaitika musi wa 21 July. Apa haina wazabe 16 apa taitsvaga zvongomutsvaga mombe haina ziti haina foni iri apa apa ndaitsvaga pese apa kusvikira mombe kuionerwa bokeona ndandiri kutsvaka saka ndiri mukutsvaka bcause kuti ndiye kuomangara kuti ndashaya mombe munonditenda odini saka ndakava ndatanga odini mukutsvaka handinozoone mombe ba ndazobata mbuyu ndiyo suspect yangu iyi. Pamusoro penyaya mazuva angu akanaka 1 week. Pamusoro penyaya iyi iwewe taurire veterinary futi ngekuti mapurisa ane system iyo yekuti wakataurirana kuti mombe handisi kuiona. Anochiti ndakaisa kwamama ndaitsvaka mombe chitaure veterinary kuti mombe yangu yakarasika. Iti kuveterinary mombe yangu yakarasika. Kaformality kuna mudhipisi kuti mombe yangu mukaiona ndiri kutsvake mombe wayo yangu but as a formality kuitira kuti kunge wanga wakataura wakatocheka munyambo wacho ndakarika mukono saka iwowe number 1 saka yakapera iwo chitobva kana pachendo chimanimani nhasi unorara vanani aita iye unorara mukati kana unorara wane mombe nhasi tikada kuiita isusu tichada kuisa 16 days dzekuti auye baba ako anotiza achienda kukeshoro kuna mainini pao paanotsakatenga keshoro kwacho raadora haiperi ipo baba akati gaga isusu nyaya yekuti waripota kuno kuti ndine tsamba yekuti wabva kuno
anonyorwa kuti kesi yapinda mudare redu kuno kwasiti vanoti kesi ine criminal element saka tairifea inenge ikatozoti officer in charge chibanibani from chief sauroyo wompa lapera tomukaka futi then iwo musi wa 16 undodi uchitipechi feedback yekuti mumbeya zvakafamba so ndakatoserwa totovhara kuno zvatofamba saka iwo ndo mugadzirire tsamba yaanoenda nayo ndatoenda kuno chief ati ngaiweye kuno asi ati bawo ichiko achade anza inobvipi kuno kuti aone ngoti iye wacho yapera ikoko kwenyu wacho takuchasunga futi iye anichenjerai wacho wako mukaka futi tauchimuta yakuuya futi yakunoku manje taudochimusvina manje iwe mombe inonga yaidere futi yadzoka futi manje ndochiona kuti pakati pakichenjerai namudhara wako pakati pavari 2 o ese depending nekuti achanongedzana sei tichade muno ende haachanonokiba kuweka nga yaane polisi wapona ngoti iwo wacho ikokoko anza ichabudoko iwo uchakumbira futi officer in charge akunyorerewo futi chii inodzokezve kuti nyaya yenyu yamwakaunza kuno takazoidai tikadai kuitira kuti inge yakaramba yakadaro tibva tapedzana ngoti akada kupengereka futi ipopapo tinonga takutuma futi yeutano hayaka tiri kuada kuno asi haasi kuti nyaya iyi iwo anonga achiziva obva aenda kwaadini kwaakaka futi zvakubatsira nyaya anone imweni nyaya dzemukati ndozvakubatsira tumitkongo ndotuapera kana kusimuka nyekufunga saka iwe unododzoka kuno musi wa 16